ipapo naamaiguru. Amaiguru tikabvunza amaiguru, panapa pane kutsutsumwa kwenyu here? Amaiguru anoti pana hapana kutsutsumwa kwangu, asi kumadhundura ari kumhiri kudhuze nekumasitoro. Tikati zvisinei hatingaperere pano, hande kumadhunduru ayo acho. Takafamba sezvatakanga tiri, takasvika kumadhunduru, takasvika wana pane mapango airatidza kuti anga akatomaka nzvimbo yese yakatengeswa. Nzvimbo yakatengeswa inonzi yakatengeswa kwete nababa mudiki, asi yakatengeswa nomwana womukoma wava anonzi ari kugara kuBindura, zvinova zvinozivikanwawo nasabhuku. Munhu akatengeserwa zvichiboiwa pakatovakwa imba hombe chaizvo pane rimwe dhunduru iroro. Chiboiwa akazohamhena kuti ndiani akamufonera, ndikazonzwa akutifonera akati nyaya iyoyo ndakati ndanayo kumaloya kwaamai avo vakanga vari kupi kusvikira ndivake imba hombe yakadaro panzvimbo iyoyo. Asi kwese ikoko sabhuku akachenura bamudiki. Amai vanga vachiti bamudiki ndimi vandikupa mhosva nekuti ndimi varidzi womwana, ndimi baba womusha wedu. Saka pakaitwa izvi bamudiki ndofunga munenge muine ruzivo nazvo. Ndo mafambiro atikaita madzibaba. Makaona nzvimbo ichiri yaamai ava here? Makaona kuti ndeyani pananhasi? Amai ava ndiri kuona kuti kana pane nzvimbo nomudhuri wakagara ipapo, nzvimbo amai vatorerwa. Mudhuriwo zvakare wakatogara panzvimbo yakanga yanzi nohurumende panoda kuiswa chipatara. Saka ndofunga Chiboiwa kuenda kwake kumakoti aitenda nohurumende yakanga yaisa nzvimbo yechipatara papi ipapo. Zvichireva kuti nhasi amai kana vachiclaima nzvimbo yavo vanofanira kuclaimera kukanzuru kuti makatitorera nzvimbo yangu muchiisa chipatara apa, chindipaiwo pamwe pokurarama ndiri. Ndomamiriro akaita nyaya yawo madzibaba. Chiboiwa uyu akavaka here mviri chimungu sabhuku asingazivi? Ah, sabhuku anoziva. Sabhuku uri kuziva here kuti nzvimbo iyi ndeyekanzuru? Ndeyekanzuru. Saka akatorwa nechiboiwa. Ndopaiva nomunda wamaya. Kose maziviro ako sasabhuku. Munda ndowani? Waroid nemazina ndei. Roid ndo. Mwana wa umramu wangu. Ndiana tezerani kuboiwa chi. Roid wacho. Saka Roid akazotengesa nzvimbo kuna Chiboiwa aona kuti kanzuro yakutora yakuisa chipatara. Yes. Ndobva akurumidza kupiwa mari naChiboiwa, Chiboiwa ndokurumidza kuvaka. Kanzuro yarasiswa. Hairasiswe kanzuro ine local authority haina mvumo, hapana anoirambidza ida development. Ah, we mean kuti ichadestroy here mudhuri waChiboiwa? Ingatomitsvagira pano kana pari tiri pano inotsvagira pano. Nhasi achapa uyu nzvimbo ndiya. Yoku. Yokugara. Nzvimbo dzichabva kune mazuva. Hakusina nzvimbo. Matongomiro yadhiyaruya. Hapasisina mamwe madhunduru here? Ya, akanikidzira acho iwayo akatora chibhuya wacho. Yese. Mari. Mari. Asi kumuka usati kwadevelopwa. Kumusoro kuyero. Uku musauti akaenda kukona iyi. Pakati nemba iyi hapasati padevelopwa. Ane mvumo yekusimisa chiboyo akadii. Usatore ndokuva. Chimisa sana. Asi bhuku ndore. Rangu changu. Eh? Rangu. Ndore. Eh. Nenda naye ndinda wakatenga apa. Ini zvanoramba Zimbabwe. Pana amai vava handiti pane mapango akadai iyo madhundu tu. Handiti pane chimwe chimunda chiye chiri apa chi. Chisina kuvakwa. Eh, chiri apa side apa chi. Apa. Ndochani ichocho? Chachiri chenyu futi. Minda yakatenderedzwa isina mapango ari two madhundu. Paakavaka imba, akangovaka imba chete netoilet. Riri risati risati risina kuvakwa. Wechandiri kubvunza chinhu chani. Ani mapango yakatera dundu rakadai, amwe yakatera dundu rakadai. Kwechiri apa. Wevamwewo. Inini angu ndiyaya. Pakavakwa chiboiwa neiri raasina kuvaka. Asi ese amuwaya. Akatengesa ndowatofanira kuona. Akupa akatengesa. Mwana wenyu ari Eh? Makamushaisa. Akaita vanokuungaunga pakati agara pakati agara haumbuzi vatari. Sambukutsvagire kamaya muntu. Eh? Mubvunzo wangu uri pakuti zvo kana munhu abuda mumusha anodzoka here zvakare achitonga mumusha maakabva? Akabva mumusha ndiani? Amai ava. Ndikuudzai kuti kubva mumusha vakabva mumusha vane varohwa kune vacho nemwana ikoko. Asi kana abva mumusha wabva ariso mudzimai uyu haana mhuri here mumusha imomo? Ane mwana one, ane vana two vavamwe amaiguru vake. Saka ndopanoda kuti izvezvi zvichautamba makuva pakasungirwa zvinhu. Vana vaya vanaifanira kuuya kwakaita ana changamira rakanzi cheka apa ndepe mwana wavo, apa tocheka pemumwe mwana, endocheka pane mumwe mwana. Ndozvandaifanira kuve ndakatarisira kuti ndigone kuita, but hazvina kuitwa izvozvo. Izvozvo ndakakotya kusvika pakarepo pane nhingi zviyo zviye zvinosungirwa zviye zvichitoda kutamba makuva, ndakotya kuti ndopasvika sei. Kwakavigirwa amai vangu, kwakavigirwa amai guru mukadzi wakoma. Matauriro mazvidoko angamhanye zvakekweso kana kuda kuedza kuisa mupanda pakati pemwana vana vaamai guru naamai ava nomwana waamai ava. Amai ava vachitaura vaitaura kuti madhunduru auri kutengesa bamudiki, regai kutengesa madhunduru, ndino vana vangu vangani? Vakomana vatatu, vaviri vaamai guru nomwa chete wavo. Vaitaura kuti minda iyoyo ndiyo yevana vangu, yadhi iyoyo vana vangu nana amai guru, mumwe ari kushambva, mumwe ari kuMasvingo. Vana vavo vese nzvimbo yaakasirwa nababa wavo iyi vanofanira kugovana vachirima vachikwana. Ava havana kumbotsamura. Ndosaka makaona tikati isusu hamugone kugova yadhi, nokuti amai vachiri kutaura kuti vanhu vakaita sei, vakabatana. Vasisiri mukati memusha iwowo. Paizvo zvava mukati memusha ndopandiri. Ndopandiri. But kana baba tamuona achiita achitengesa vana vaakasigwa nehama yake vachishaya pokuenda, atingati ndibaba kwaye ka? Dai manga muri baba kwaye anova baba, dai makatogovera vana mukomana zvisina dare, zvisina dare mukati. 1 2 apa pakaiswa imba nachiboiwa, dai makatoti roid hazvipo izvozvo. Uri kuisire chii apa munda iyo vana vasina pekurima? Regai ndikutaurire changamire. Pakasika imba nachiboiwa ndipe baba waLoid. Ndipe baba waLoid. Saka Lloyd akaita simba kutora minda yababa wake achiita saizvozvo. Saka muri kuti nhasi amai vari kutaura nzvimbo isi yavo here? Vamaziro yavo ini maziro ari kutaura sababa womusha akasara ndo matsanangurirano. Tati sababa womusha akasara, chendai mogovera vanhu venyu vangani? Vatatu. Nzvimbo ipi iri kutaurwa namai ona ichasvika pakuzotengeswa? Ndo zvandainge ndatarisira kuti zvoparo pandinoenda nasabhuku wangu anachangamire wangu apa ndochekera vana vangu panzvimbo ipi iyoyo. Hatina kunge takauya nedonzvero rokuti mupasure vana venyu chigova. Kana muchigovanisa vana venyu ndimunoziva pamuda kuvapa. Isu tanga tanzi endai muone pari kushungurudza amai ava payadhi. Handiti vakati hatina pari kushungurudza? Imaida kugova papi? Ndinogova payadhi ipapo. Ko amai vanga vakomborera ndezvepayadhi here? Kwandito pamukanditi ndanzi takatengesa. Ah, takabvira ikokuye amai ndobva zoti ufana handina problem, hande kumadhunduru. Right. Saka ini zvandakuita nokuti guva ramai revana vevamwe vana riri pakarepo, ndo pane dzimba dzavo naivavawo, takunochekanisa vanhu vai papi ipapo kuti vasazonetsana. Sabusi. Ndinokugovera yamuna yamusha uyo angave baba iyo pane zvinenge zvanetsa zvoubaba, asi rendi inoonewa nesamu chizva kuti amai vano vana vavo vanga Vatatu. Ngaende kwanzvimbo vana vamai. Anogona kupawo vava vari paground avo pavanoziva vava kuchema. Ngaimbomire yakadaro rendiyo. Ama endai moratidzwa nzvimbo dzavanoina sabhuku. Ndinomubvunza ipapo. Hamheno kuti vachanogova ipapo payadhi pastendi chete aya madhunduro ekukipi acho aya akutomira akadaro here kana kuti chiboiwa achatorerwawo hwaniri wosara neiri raakavaka imba. Iyo yakuda kanzuru naye kana kanzuru ichiziva kuti pakatorwa nachiboiwa ichadhira nachiboiwa ichaziva munhu akatengesa kanzuru ichaziva munhu akatengesa kana achisungwa kana haasungwa zvakukanzuru pane zvidhina zvekanzuru zviripo ndokubva paiswa imba akapa ipapo manje anototanga aonekwa kuti zvidhina izvo zvairei. Haa pamusoro zvidhina hapana nzvimbo chete yakatotengeswa pakatovakwa imba yachiboiwa chete mutunhu zvidhina zvekiriniki zvese zvakatoshaika indi nzvimbo yakatongotengeswa iri zvayo chiboiwa mvana avaka. Kana pangu vakatokuchikoro kusekondari vakati kana mangu vakuzotura. Kana zvakadaro zviri mumaoko ekanzuru ndoinoziva zvidhina ndoinoziva nzvimbo iyoyo chingadi kuzikanwa ndechekuti kanzuru yakanga yatora here inomida here apa. Minda yese. Achitengesa mapirisi ayo kuti akanga yakapega sei. Kanzuru ari kundya Kuna amai mushoni. Ndinotsvanga zvisiri. Achiri kunyora. Auriche. Original ndiye Ari kumbouya. Asi pakaita special request. Iwewe uri nhamba dzeburichi. Ndisina kubva ndinadzo. Ita request kuti aboriginal tizive kuti kutengeswa kwestendi yari kubaziya zvidhina zvacho vakuzviziva. Kutomuti ngaauye on the ground atiudze kuti kanzuru yakapega yakaperera papi. Ende chiboiwa kana aku chiboiwa kana akuzo. Munhu anoda chete yekutorera amai ava ikanzuru. Noti chiboiwa. Kanzuru ndeino right. Kanzuru yakapega yakaperera papi kana yakatora madhunduro amai vese. Kwaakwana mabvunziwo kanzuru kuti toraramawo sei amai avo pavairarama. Moti pamwe motanga taona anga ari kanzuru akaita kuti zvidhina zvero mungoda mubvunza sabhuku achakonekitana naye.